Mugoni wepwere nde asinayo zuva ebentete varwadzwa zvikuru musoro mekunge mwana wavo adhonzewa ndekudzurwa madreads namai ane vane murume wavo anogara pamukoto kuenda kwatoyo vati ivo meya vemukoba 15 havasi kufarira zvaitwa nababa ava uye vakapa mwana wavo $100 yekuti happy birthday. Vari kuedza zvikuru kuti vasangane nemwana kusvikira mwana after kurohwa uku adecide kurekoda a call for the mother achiprova iye kuti haasi kudanana nababa ava. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Pamwe kanyaya dzacho dzavanhu dzinozotivhiringa zvokuti tinozoramba tongoenderera mberi tisati tamoresane. Mushure mekutumira amai vake audio vaselekta pavanoda kuti mai ane vanzwe voice remurume wavo achinyengerera mwana kuti vasangane, asi vanhu vari kuti ebentete magona chaizvo kuti muconfront baba ava uye muva expose pa social media, but iye mwana munenge mamu expose kakabisira. Why is he entertaining murume ari married, let alone giving her number? Iye mwana ipire baba ava number vaiwirirana ava zvazoipa mwana akaona kuti arohwa anyadziswa mai vakuziva nyaya iwe navo vakumupopotera ndopazodecida kuti arekode akuburitsa kuti baba ava havade. Iye mwana ngadzidze kuti kana ari murume wemunhu ngaasiyane naye, kana dai akapa namba nemistake kana kuti maybe vanga vamuisa pakona dai akangosvika kumba achibloka. I don't think dai akarohwa. Mai ane siyai vana uye imi muri marriage bhutsu yenyu ikarwadza budai mega imomo, munokuvadza vana. Munoti mukarova munhu kutozvirwarira akabva angotezi Facebook ine madouble standards vedwe soro uno iyeyu white fifi is grown up warawara iko zvino akuti mwana wangu ane 19 years hasi kubvumidzwa kunyengwa imikani zvakauma. Baba ava vanyariwo here, asi mwana waipire baba ava namba later utambira 100 birthday. I'm worried about the child after mai vakushambadza kudai pa live kweru yese ichinzwa. Is he not pushing mwana kuna baba ava because ndivo vega vanenge vasingamuseke voti come baby I'm sorry. Trauma bonding ameno kuti ndizvo here zvatakadzidza zve-psychology, but chero ndatadza zvangu kuuya pamhepo aiwa guys handifungi kuti zvanga zvakanaka. Vamwe vari kuti zvinosiririsa magenerational case, asi anyway guys isusu hatiri kukomenta, tiri kuda kungoti vanhu vanzwisise nyaya kuti iri kufamba sei. Tikaiti kuisirei zuva achitaura nyaya baba ane. Unorovere chi mwana wangu? Murume wako ari tek nemwana wangu. Uri kundirovere chi mwana wangu? Why uri kurova mwana uchiziva kuti murume wako manyenga vana kwamakatama uko? Kwamakatama ndoko kumamatiza futi nyaya dzemurume wako wewe. Uri kuziziva kuti murume wako hure asi unotabasira kurova vanhu. Unorova vanhu kuzvaita sei? Rova wako zvo. Rova wako uri kugarire chii muri marriage nemurume anohura nevana vemuraini? Uri kugarire chii marriage nemurume anohura vasikana vebasa vako wewe? Uri kuzviziva kuti munhu zvaari? Ndakakudza kuti gamuchira hunhu hwemurume wako unogara pasi. Kana usingadi kugamuchira wava benzi rinofamba richidzura madreads, wadzura madreads emwana wangu mai ane. Hey! Asi murume wako ero? Agora veja. Ando buscando pressão. Olha, agora não dou nada. Muda kuone kwa nini? Muda nitaenda kuone mudi. Utaona kukufunza tola lazima kambona. Ayo, unochinie pa uzine nokuona usata udondoni. Kuyo zvito kwa pone zvepene, zoperere zvapo. Zvakatona kaipa. Saka ufanise ndona sisi wako. Udondona here. Haya, inini ndikaba. Mayani, murume wako ari busy tek nemwana. Worova mwana uri kumuroverei? Uri kumuroverei? Yakarebesa audio, yakarebesa iyi. Ndoda kuti unzwe voice remurume wako.
ndauya kuzotaura nezvemurume wako iwe mai ane. Ndiye ari tek ne wamuroverei wangu mwana wamuroverei. Wamuroverei? Rakarebesa voice note iri. Pasa kutaura why? Voice, terai voice. Ayo ndinobvunza. Mudabvunza. Ndinoda kubvunza ngamanje akafoni bazonyeza ndinobvunza pafoni. Anyway kanako maybe ndauya kunesi. Aiwa, ini ndakakungoziva Woza nongodango unozadiswa. Ona iwe ukanditi no handifani nyada kubvunza handikwanisi kutaura nepafoni. Ndokumbira muntu onera nditaure nere. I cannot argue kuti iwewe unotaura pafoni. Ona ndakutodaro tinzi handisi kukwanisa. Alright. But kana ndiri consent kuti ndinozvizwa pane dzimwe nyaya dzingataurike pafoni. Nyaya dzei dzisingataurike pafoni nemwana ane 19 years wemuraini. Nyaya dzei iwe mai ane murume wako uyu ndiye uri kugara pahure iwewe. Ndiwe uri kuchuza kugara pahure. You are a teacher, an educator. You are self-sustained. Unogona kuchaka kawanduka kugara life yako iwewe. Uri kugarira pa murume anokushungurudza kusvika paextende kuti unorova vana vevanhu. Uri kumurovere chii mwana wangu? Iwe murume wako ari hure. Wakabvireiko waigarako? Uyazogara muraini redu kuunza manyenga vana mugweru. Kuunza vanyenga vana kumkoba 15. Muraini rangu, it's a lie. Ndini meya wemkoba 15. Wawa. Ndini meya wemkoba 15. Hey! Why did your daughter entertain him? My daughter was entertaining him to prove. Aida kuprova kuti mama ndina mhosva. Mira ndiva record baba ndikutaridzei. Ari kuziva kuti ari kurekoda ndosaka achitaura. Inga mzini madofo emibva yapa. Kuprova baba vakandipa $100 ndikati how much do I send you? Unotora $100 remurume. Chi? Ibirthday rangu vanhu vakonda vaingondipa mari saka ndakatora. Waona kuti watora saka chichakaitika ndabva ndatanga kuramba kudanana navo. Saka vanga vakundifonera every day. Ndikati dola dzosera $100 yacho yoyo. Still murume wako iwewe ndinawo machats ne proof of payment. Murume wako iwewe still anzi ada dzoserwa mari. Why murume wako akaramba tek nemwana wangu achiramba mari? Asi voice re murume wako ereriwo mane. Kutaura kuti ndogona kuza ndokwanisa here unge mandi anza zvandinda kuda kukubvunza. Apa unozati hayo ndochira hangu kuti haunokuita loud here komo. Hautopopoza here. Aiwa. Alright, tachere. Nani kuti ini moda ndona usiku handiti. Aiwa. Anytime iwe ndio wakati Lindsay. Unaenda nombo to usiku ndati anytime yauri. Alright, ndopa ndingi free. Anytime yaunongori free udata free echi. This is a child. Wauzwa kunzisiyana nemwana. Ngatiti mwana aita mistake kana kuti mwana apa baba vanamba dzake. Let's just say kwamuruda kuenda kuti saka mwana ndiye ane mhosva. Ndikuona comment section ndo kwamuruda kuti mwana ndiye ane mhosva. Iwe murume mukuru iwewe. Une mwana ari ku high school. Iwe murume mukuru iwewe. Une mwana ari ku high school. Waunoendesa kuchikoro muna Harare Road. Brain dzako yanyanyovava zvakadii. Yekukumbe pedzesvo mwana arekodha baba kuti mama ndidi kunyebera ndi baba vakuru avatomboiti is not my type. Mwana wangu ndikati not your type kuti aseko tora $100 yemunhu which is not your type. Ndakaitopopota neniwo because I knew kuti the fact that wakamba phone number ndisingatozive kuti pane nyaya yekuti baba vako vakarohoko vachikwirana nevana vemuraini vauya kuraini rangu wanyenga mwana webenzi. Chikanza I'm going to record this man mama ndikutaridzei. Ndobva arekodha zirabadada rake. Asi murume wenyu here uya ari kuita debate nemwana ane 19 years pafoni. 10 minutes dzese. Achi, ndakati ndipe mafoto, haukuda. Ndakati ndipe, ngatisangane kuloji. Uri kudei pa mwana ane 19 years. Mukadzi wako ambuda mbiri kuita chamanguza 10 hands Kilimanjaro. Handinzi wangu wenyini kurova vanhu muraini. Kunzi wanyengwa nemurume wangu. Iwe uri kuziva kuti murume wako makatama kwamaigara.
nekuti murume wako anganzwa arohwa nokuti angakwira mwana wemuraini mukati rega tibate idzinherera mairasa zvekuti waemaikating nyaya iyi hapana kwainomboenda kani naimi inongoisvika pababa vachingomira inongosvika pana baba vachingonetsa hapana kwainombosvika. The reason why I am playing this voice note handisi kuti kwanzi ndikupe madetails evanhu pane mazita evanhu akataurwawo vanditi pane maadhiresi nezvinhu zvakataurwawo. The reason why ndiri kuplay a voice note is not for you Zuva Nation, is for the woman. Is for the woman. Harisi voice remurume wako here. Harisi. Urikuti murume wae mwana wenyu ari kunetsa murume wangu. Harisi voice remurume wako here. And then ndiri kuplayera vanhu vari mukoba 15 vanoziva voice here. Yei, tsiuranai kumkoba 15 uko. Vana ngavaregwe vari vana, but ma 19-year-olds ka anonzi iwo ari ma consenting adults. It still comes back to you as a child kuti uzive uyo worth. Varume vanhu havasi vekutaura navo, varume vakanyanyisa kukura havasi vekutaura navo. Munhu ngaaite zvevanhu vezera rake nekuti kuda zvakachipa hakuzoiti zvakanaka. Mama vataura 1 kuti vanotumira makunun'unu maodza moyo emari kuzvinenge zvakuita seiko kuti uentertain vanhu vanenge ana baba ane imikani zvakaoma.